pawasira paya pekuti munhu nemunhu ngaitaure mashoko ake mukuru ndeupi zviya saka muchitaura neukuru hwenyu mukuru wachitanga uchiteera anoteera kuteera zvinoteera kusvika mapisi mapiri ndopanga chero vacho vasingatori vanotaura nemuchivanzomuturira mashoko avo iwawa saka munhu sachataura vanochizotaura saka tangai vakuru vacho muteera neukuru hwenyu iwawa ndati takabatikana nehembe dzamai nemba yakapwanyiwa kuti unonga wakuzeza kuya kunomenye kuti unenge wauti padondo panenge pakunetsa kuuya nekuti taimbouya tichisvikopinda mumba mamai tichiitawo zvatinoda tiri munhu saka kuti muzouya pasina imba mani takanga tangozotione kungopauya sekuru anzi nemwana wokutanga isusu takabatikana nekuti pave pane simba ramai vedu pakanga pasina tisingachapaoni saka kuti tichiuya tada kusvika tosvikopinda muimba yani uye simba ramai vedu tasingacharoni pariri saka tata kunosi pamusha pesho patove padongo nekwatinofambazve zvinonzi imba yamai venyuyo kana isina kugadziriswa dzimba mese hamuna anzi chepiri zvekare chinotsinzirana chimashoko aya kunonzi kwese kwatinofamba kana tisina kugadzisa imba yamai vedu iyi yakapunzika anzi dzimba dzedu hadzimire hadzisvi zvakaita chin'ai umwe ngataure ati chii hanzi iri asida rezvikumbiro tatichipotaurai zvamunosangana nazvo kwamunofamba maererano nekuti musange muchiuya pamba kana matambudzwa musangana nawo ndoana timbotaura kutambi zviri kuitika kwamuri asi titaure zviyasvika pazvitaura nezvazvo taurai tiwo zvataura sekuru wepiri ataura danzi kurwara kwandiri kuita ndainzi kwai zviri kubva pamba penyu ndo pane dambudziko ndo pane zvinondikonza kuti ndirwara muchiona ndisiuwana simba rekufamba kana rekutaura hanzi ndo zvinokonza ndisiurwara ndidaro ndofunga kwamuri zviri mumzee wabereka handiti vakateerera sekuru wabereka kana apedza kutaura munhu ngataurewo kana asina zvokutaura kusaya panapa kunenge ndichibvuna namama nababa aiwa inini kana ndatoshanyawo kuno famba panondozi ndichitoitawo zvandinoda ndofunga kubvira pekutanga omwe kwamazilai ndakaita sei ndakavataurira kuti uini nangwa handina zvakawanda zvandinganyanya kuziva nezvepano asi ndosaka ndakavaenda kune uyu kuti atsanangure kuti kana paine zvikuru ini ndakakurira pamutombo hanzi sekuru neumwe atonteera hanzi ini kwandinofamba pandiya ndinombonzwa vanotanga kurira musha muno ndakurira ndiri kune rumwe rutivi tada vakakurira muno padzimindo zvimwe ndovangatsanangura ri kuteerera itani kinoa kuteerera kuti ganga kuti tipa musengo vaka kana munepera kuti dai maronga patinokona ningiri kuti patinozotoita sana todiwa hatina zvatikonzera kanisaka togora kwaita sekuru hanzi neumwe wacho hanzi mushure menge tafamba mumwe achirwara takanzi pamba penyu panofanira kuti wasvondo asi hatina kuona mhinduro kana kuti kutsukunyika kwababa panyaya iyoyo kuti zvidzimuke zvenzi zvikaitwa svondo zvinogwa kuserera zvoga kudzimuka zvikuita kuti uyo arware taangona vakanyarara kuti matambudziko anongoendera mberi
Neurongo imuruzana kuti arutira ndopi vasikana kamwe ataura. Matiri kufamba madini. Saka mbona zvitsongodzerwa zvakadai pakati. Inini kwedu inini kwandinofamba ndakanzi pamba panapa pakagadzirwa. Ndakanzi pamba panapa pakagadzirwa saka mishonga yacho yakaiswa panapa yakapinduka minoti yakaitwa sekuti ipinduke. Saka ndo iri kukonzeresa kuti musawirirane semhuri, musawirirane futi nevabereki. Kwakuzoona kuti inini ndizoshuwa pandakamboya pekutanga panapa ndichishanya maifi chazadzi yangu akarohwa nezvinhu akaramba. Baba akatozomubatsira pakumunamatira akabva aita right. Kechitunda akadzoka kuti panopamba apa pabedroom ndakarara mubedroom. Time ndakapinda mubedroom kuti ndirare pane munhu akatenderera kunze. Baba vakabuda panze futi vakatenderera nesaidi richitenderera nesaidi vachingotendedzera panze ndakarara. Kuseni kwacho akanditi munhu afamba panze wamone wambomunzira ndikati enda munzo. Asi ngose usina kubuda ndikatoadaira kuti ada ini handaunzisa kuti zviri kuitika ndaitondozinoitika kuno sezvo ndine nguva ndisingauye kuno. Kechitatu ndipo ndazouya ndine munamato andandapiwa kuchechi kuti woza unosangana nazo pamba apa iwo kuti zimboti ganukei unofanira kuenda nesauti wobva wasikunomwaya pamba kutendedza musha wese. Tenda kutendedza musha wese zvishuwa nesauti iyo. Kuseni baba vakaratidza kubatikana vaibva vadaidza aba mukuru wekuvagara kumiro tataura nyaya yacho chizayapera. Saka baba paenda ndakucha kuti ndikauya zvimwe zviya zveungoti ndangouya pagona kusangana nedambudziko futi pamba pai pasati pagadziriswa. Chitangu ndo zvaindinyanya kundikanganisa kuti ndisauye pakuma. Ari kutevera. Ndingati matiri kufamba tiri kunzi mweya wamai venyu hauna kuzorora nekuda kwembatya dzavo dzisina kuparara zvakanaka. Chechipiri pari kunzi pamba panapa pane ushereketwa hwakaitwa huri kukonzeresa kuti vanasikana tisagare kuvarume. Vari kuvarume vacho tingori kuvarume zvezita zvekungoitawo bhachi rekunzi uri kumurume bhati tiri kugara tiri kunetsana nevarume vacho. Vamwe vakatobuda kuvarume, vamwe vakatizwa nevarume, vamwe vakafirwa nevarume. Vari muvarume vacho tiri kushungurudzika. Ngati ndozvatiri kubata kwatatiri kumboenda kumapostori. Anyora message ndopi? Sekuru anzi uyo asingatauri aita kunyora iri tsamba. Saka vakuverenga tsamba yacho yanyora. Anzini pandinofamba ndaingonzi pandasvika ndonzi taura hope dzako dzaunorota. Ndinorota ndichiita sendakarara nababa vachindiita mukadzi. Mapedza kuverenga. Unza unoti kuverengere. Sekuru anzi nemuzukuru indaifamba ndaingoti ndikasvika ndonzi taura hope dzako ndotaura kuti ndinorota ndichiita sendakarara nababa vachindiita mukadzi. Tunyazoda kuti chine muito ndo zvaangonyora chakamberi izvozvo. Ari kutevera. Chekutanga ndingati handina hangu kukurira mumusha.
takakurira kuBulawayo patakasiyiwa naababa inini naababa vacho. Asi wandaifamba ndainzi unofanira kunosvika mumusha. Vamwe zvoti ukaenda mumusha usina munamato, musha kwenyu wakatakura kurima, unogona kubvako wakurwara, ukagona kutosvika kuno kuchishayiwa nekuti musha menyu hamuna kumira zvakanaka, musha kwenyu kwakapingwa, zvokuti unotofanira kutoenda une munamato. Ngatindei ari kutevera ngataure. Inongoti chekutanga ini hangu handina kukura mumusha, kurawo ndichichengetwa nanasekuru, asi ini ndimbopotawo ndichifamba ndichiuya kuno. Last nekunoko ndakabvawo muna January muno, kubva ipapo handazokwanisa kunge ndichidzokawo kuno, asi ndina padati ndafambawo ndikanzwa zvandakanzwa. Pachina mwere asina kutaura. Ndapera. Zvakanaka. Mazvinzwa mashoko ataurwa nevana. Vabereki, hanzi nasekuru inisa netaura angu mashoko amboti ataura nevana mamanzwa here? Ekuma kwakafamba kusiri kwasekuru. Hanzi zviri munzeve Changamire. Vachiuya kwangu. Hanzi anguwo mashoko vauya kwangu ndaanotevera. Ndakavarondedzera dare pamusoro pemusha uno. Ndakavarondedzera dare rakafanana neravari kurondedzera nhasi. Hanzi vachinge vauya mudare mangu naChangamire, ndinotsinidzira kuti ndakavarondedzera dare rakafanana nemashoko ese avataura kwavakafamba. Sezvo mukateerera kuti pataura vana venyu umwe neumwe ataura zvaakasangana nazvo kwaifamba, achitaura chimwe chete, asi ini ndakavatsanangura zvese kamwe chete semarevero avaita iwawo. Nekuti handingofambi kai kuita semunhu akutaika njere kuti indei chete ndichitungamidzana nemakadzi ese ndichiuya kuno. Hanzi nasekuru ini hangu ndinenge nditori nezvandaona nezvandafambira ende chiri chechokwadi chanendafambira. Hanzi nasekuru ini hangu nedare rangu kuti ini zvangu pakuita kwangu andina matare handingofambi, ndinofamba nedare riri maringe nezvanendaona zvinoda kuti zviripo panzira. Ambwera Amai, matimunoira tembo kai? hanzi matimunoira tembo kainini. Kubva upenyu hwenyu muchikura kana kubva muchiroorwawo pamusha pano hamunawo here gwenzi ramakambobatawo? Hanzi kubva muchiroorwa kana kuti muchikurawo paupenyu hwenyu hamunawo here kana gwenzi kana mushonga makambobatawo pakurarama kwenyu? kushandisa mvura dzemunamato kusvika nhasi. Saka vanhu vangava vachitaura panyaya pemusha uno vakusvika vanenge 10 vana venyu vanganiwa wechipiri 3 zvichienda zvakadai chisiya uyu anga vagarapo vari kutenga zvezizvo. Hanzi tine uwandu hwevana venyu zvauri muchisiya vana vaviri vasina kukurira musha munomu, varotaura mashoko ese ari kuenderana, ende zvichizadzisika nekusauya kwevana venyu pamba vachinzwa kusangana nazvo. Vanenge vanhu here vacho vese vaudza vana venyu zvavari kunyeba, kana kuti kuita kuti vana venyu kusiri kuri ngokuvengai chete? handina kana gwenzi randakabata, asi kunze kweminamato inokunzi ndai munomwaya pamba pamusha penyu panosimuka mhepo isina kumira mushe, ndai munomwaya pamba kuti ndizive kuti ndakambobata mushonga. Saka todzosera nyaya kuna muridzi wemusha ndizvo. Hanzi nasekuru saka zorai todzora nyaya yedu kuna baba here sezvo ariwo muridzi wemusha. Nekuti zvandiri pano mese da kumisa imutiri ndakuona kuti ari kuuya ndiani, kati akabatawo mushonga ukapanduka pamba pano ndiani? Hanzi nasekuru imusona ndiri panapa mese makadai so sezvo pasina ari kuedza kubvuma kana kutaura kuti ndambobatawo mushonga wasingazivi wazopanduka here kana kuti wazoita zvawakaita. Inini ndinomwisa vanhu muteyo unoratidza kana kutaura kuti munhu haana chaakambobata kana hana gwenzi rakabata.
inhava kadzese dzimuzanzi inhava dzine mavavi. Hanzi nasekuru muchiona nhava dziri panapa idzi sandikuti idoro chite room mutori nemakwenzi arimo zvise zvirumu nemakwenzi akasiyana mhando dzakasiyana siyana yekuti munhu akamuiso kana ane chakabata anopedzisa kuti zvinhu panapa zvanenge achivanza kana zvisina kubuda. Hai, ndakasunungura. Zvakanaka kana makasununguka munotaurira vana venyu. Amai hanzi makasunungukawo zvekare here pakumuiswa muteo zvekare? Aiwa sekuru vana kuti makabata vari kubvunza mhinduro imwe chete kuti hanzi makasunungira kuti muise muteo hongu kana kwete? Zvinenge zvakuenderana nekuna baba vanoti ndinobvumirwa kuti ndine muteo asi ndakadini ndakasununguka handina chinouya kwandiri kana ndisina chandakatadza. Ndozvitaura sekuru ndinotaura sekuru kuti kana munhu asina chakabata hapana chinouya kwaari anongobuda achero kamuisa muteo hapana chaanoona hambozunguziki hamborutsi hambochai hambopengi hambokwenyi kana akapuwa zvanokwana sekuru kana asina chakabata asi auri chakabata unokwanisa kukwenya kana kurutsa kuita zvimwe zvisiri zvopanapa. Sanokuti sekuru makasununguka here kuti muise muteo unova unopurisa uchapuwa hwekuti hamuna chamakaita asi kana mune chamakaita munogogwa muchikwenya kana muchirutsa kana muchizotaura zvimwe zvinhu zvisiri zvopanapa. Achina handinoshanda kei asi kana ndakachiitiswawo ndiri kuupe kana ndisingazivi ndo zvakudza sekuru kuti makasununga here kuti muise muteo kana kuhope kwacho muchiziva kuti kunomboitika zvinhu sei muchizoramba. ina handina chandinoitika kuhope kana kuchiitika ndati handina musandikwidzire izvi. Hanzi nasekuru pakutaura ngatitaurei tichinzwanana. Musazombonyanya kuzondikwidzira izvi. Tikakwizirana mazwi hazviite zvakanaka. Ngatitaurei tine nzira yekuchinzwanana. Kuita aya ngaanguva akangodai akangonaka kuitire kuita zvekuti ini ndakazodai ndakazodai. Hanzi nasekuru kana totaura musaite semunobheja taura henyu muchitaura zvakanodudumisa zvakanaka musabheja nokuomera izvi nokuti tikazoendera mberi nenyaya idzi zvichakuomera ipa pano. ini musha mundu handina baba handina munin'ina handina hanzvadzi kuti asi kuzviziva kuti muri mutokwa saka munotaura kuti kune mudzimu usingazivi kuti muri munotora musha munhu. Saka ndati kana zviri zvekuti ndinopuwe muteo kuti ndine chendinacho ka handina kuti kutorawo zvakanaka ono muri munoora musha munhu asi muri mai vevana musha munhu. Hapana asingazviziva handingatadzi kuziva tsika dzechikaranga kuti muri muroora. Handingatadzi kuziva tsika dzechikaranga kuti futi vana havagoni kukutongesai. Mazvinzwa zvese izvozvo ndotozviziva asi kana vana vasvika mukutambudzika ndinotozvitaura ende tinotokutongesai. Hanzi nasekuru muchona mutopanapa ndinomudzimu wakakwana handisi mudzimu wekufungidzira kana kuti wefeja ndinonzwisisa kuti matara akadai kana chitongwa anotongwa sei. Ndinonzwisisa kuti chero vana kana vachitaura namai vanotaura vachigumira papa vachangira papi. Mungataura nenini togadzira madzisabhuku kana paita matambudziko kana achingauya mumhuri anoenda kugadziriswa kuti zvimwe zvakanaka. Saka tinouya pakuti aiwa kana pane zvinhu zvakavanzika ngazvitaurike upenyu humire zvakanaka mhuri dzirarame manake. Saka sekuru vaedza kuti vanonzwisisa kuti imi muri mutorwa kuti makwai aseka kuti muri ani muri pano chimiro chinga chigara chinonzwisisa chero baba ava vepanapa murimo wenyu ndisabhuku sekuru vanotogadza sabhuku kana mambo vanotomugavhi kana muchinzwisisa kana chichiona zvomuchitisha muchinzwisisa madzimambo kana madzisabhuku iwa anogadzwa flash yawa ende musati ndiri kuita basa matsamba kai matsamba ekupinda mukati memisha yevanhu ndinawo matsamba ekuenda nevanhu mumasango ndinawo matsamba ekuenda nevanhu chero kumadziva ndinawo matsamba ekuirangidza kunongedza munhu kuti rinoi ndinawo matsamba acho iwa ekuratidza kuti ndinogadzika umambo wese une hwataurwa kuti mhuri ichinetseka nezvimwe zvinhu ese ndinazvo zvinoedza ndidaro. Saka ndikutozviziva kuti muri mutorwa musha munhu unoona zimu ripi ringatadza kuziva kuti muroora mutorwa kana ivava vatorwa kumamisha kwavakaroorwa. Asi kana zvinhu zvinge zvasvika mukati mekunetsa kudai tinoedza kuisa zvinhu zvese pamwe chete tichibvunzana sezvatiri kuita izvi kuti imimi vana havazokwanisa kukudai mumashure medare ratinoda kubvunza pari nhasi tapedza kuzoita zvatinoda kuita tozokubatanidzai pamwe chete
nekufa vana vacho havambofika kudai taita kuseka inezo hanzi nasekuru mutora ndiri panapa nekuti chinangwa changa chichinambira vana venyu kuya pano ndanga ndichichiziva hanzi mutora ndiri panapa ndosaka ndauya nawo ndine mapepa uyezve ndine magwaro anonditendera kunge ndichiva ndichitaura kana ndichigona kutaura mashoko api pamuri mese sezvazviri ndisingatendereri ende uyezve chinangwa kana chikamu chaita kuti imimi vana venyu muparadzana navo musanzwanai navo ndochiziva kana ndochinzwisisa kuti uya kudai ndauya kuti ndikugadzirisei kuti ndiisei anano pakati penyu sezvimega muri kupura kuti vana vangu vasingauye pano ine ndogara kupura datiwe pano ina ndichauya pano ndopamanzwa mapura kuti ndainonzi ndakauya kunondodzokera ndichisvika njii upenyu uchiguma saka siri wauya kuzogadzira chikamu chipi ichocho asi yanano inobvaka pamusoro pekutaurirana handizvo asi yanano sekuru arikuedza kuti inobva tichitaurirana tichisunungura pfimbi iri mumwe neumwe kuti aiwa ini ndakakusungira ndakakuvhira zvakati kana kuti aiwa inda kutodza chakati ndiregerero kainda kuregererawo apa pakambira sei apa pakaita sei ko apa pakaita sei kusvika tasvika patinoda kuti tidi tisvike kumbone kuyanana nevana venyu vamwe kutaura kuti takakutadzirei vana vanosvika sei pamusha pano paine zvakadai hanzi semwenzana sekuru zvicherechedzei kuti vana kusatouya kwavo panapa pane zviripo kana dai pasina chiripo vana hapana chivaratidza kusvika pano vaitouya vega saka toda kuti tsanangura kuti apa pakamira pakadai pakamira pakadai tojekeserana modzokera pafumbidzana imiwo nevana venyu ende mhuri yenyu yobatana semubatana anga yakaita muchidimbusororwa kuti hazvikukadze here kuti imimi kubatana kukaita mhuri yenyu kuti makuru kaita mhuri yenyu wando yakaita kudai hamusi kunzwanaka kuti hamusi kufambidzana kuti hamusi kumbobvunza njero parunare kuti nhai mwana wangu wamukasei wasora sei kare ndiba muchikwanza kuti mwana wangu kwauri umbori kugere nyika ipi kana nzvimbo ipi upenyu hwaurama hwakamira sei zvinotopa chikahanzwa izvozvo mega maifana kukahadzika mega ezvoma zvinzwira vana venyu hanzi imi sevabereki chaivo chaivo kana hanzi imi sevabereki kana muri vabereki chaivo chaivo vevana zvaifanira kupai mubvunzo kuti sei vana vasiri kunditsvaga yataurika yese ndaidzivisa so zvimwe zvacho ndiri munhu mukuru zvimwe zvacho zvinoda kubatana one nyaya yemba yataurika apa uyu mukomana ari apa iwe uya kuno ugadzirise imba ndaigara mumba umo nemudzimai uyu nemudzimai uyu uyu uyo ndokuchiona manje kuti hazvizoiti zvakanaka regai ndigadzirise imwe imba yekuti mukadzi uya agare papi muno asi pekutanga mamusina kuzviona here kuti mungati pinze vana ava ndivachiri vapenya vakakura kava moisa mudzimai mukicheni anga achikuuya pandakamutora inini ndakamutora mudzimai wangu mukuru afa saka ndokuchiti kuti ndipedze gore ndisina kunge ndiri ndega panapa hazviite regai nditore umwe mukadzi ndidi makadi kumutora mamuvakira dumba rake rekubikira pane kutanga nekubva makatsika pfiwa rake iyeyo pamusoro perimwe pfiwa hanzi nasekuru sezvinomboriwa kuti imuri munhu mukuru munonzisashona posei makatora pfiwa rimwe seti ragadzirwa mugadzira mupfiwa kuti rimwe pfiwa zvinhu zvakaitika nekuda kwenguva kuti inini kuti ndigare ndisvike pakundodini pakundorima ndiri ndega mumusha muno hazvigoni kuti zvidi zviite saka ndokubva ndatora mukadzi uyu ndobva abika mbogo ndokubva ndamuburisa kumuunza mupo muno ndavaka imba ini ndimuri ndokuchiti mukomana uyu iwewe chiuya kunongo uye uchidi uchicheka uswa nekuti imba iyi ndione kuidi kuipfirira uswa ihwohwo hwaitombochekwa neava imba iyo ndichipfirira isina anogara mupo imomo kusvikira mukomana hachatounzi neuswa hwekuti ndione kupfirira imba iyo kusvikira imba yakadonha nhungo dzese kuenda pasi pamba panopogara pari jangi saizvozvizvi hazvigoni kudii kuita ndakabvisawo nhungo dziya iwe imba kana yakakurisa iyi ngativake imwe imba mukati imba iyi yakakurisa ikwane imba yekuti
iwewe nemhuri dzako ugare mupi imomo. Komana we hana mutombo zvidi kusvikira imba yakadini yakadonha, kusvikira ndanda kubvisa zvidhina izvi kuti ndizviunganidze. Kana akuuya anouya achiwana zvidhina zvimupi zviripo tovaka imwe imba. Parege kuita padongo sekutaura kwavanga vachiita. Panoita padongo, inini baba acho ndiri panapa. Ya poshi ipapo wakazogona wakamburisa wakauya kuti asi iyo mhosva yawasiya kumashure iyo yekuti akatombobikamo yakazogadziriswa iri. Hanzi nasekuru chokutanga kugadzirisa kwacho ndekwekuti ndakabvisa mudzimai umo kuunza munhu. Ndokugadzirisa kwacho ndomagadzirisiro acho aiwa sabu. Hanzi imi zvamuri sabhuku musashona. Kana muchiti imi kugadzirisa imba imo mudzimai anenge apfukudzika kana kuti aparara mumusha, mamboisa mudzimai asiri wedzidza iroro kana siri chimusa mafiwa mumba iyo, momuburisa mumuvakira yake. Mungati magadzisa dambudziko here kana kuti magadzisa dambudziko rimwe dambudziko? Zvinoitika muupenyu zvimwe zvacho unenge wamanikidzika kuti urege kuti kunonoka kuvaka imba iyi kunonoka kwekuda kwekuti nguva yanga yadini yandiperera mvura yakunaya. Zvekuvaka izvi hazvina basa izvi. Tati isusu munhu ukakuwadza munhu chigumwe, handiti munozvona kuti chigumwe chenyu zvachakaita ichi hazvina kuberekwa chakadai ichi, handizvo chakatoberekwa chakaswatuka kudai. Pachikaberekwa chakaswatuka kudai, pamakatanga nekukura chichizoenda chinogonya kudai, chichaswatuka here? Kutoswatuka kwakutochidimbura, handizvo? Saka zvakadai kamhaka ako kanenge kamboitika kumashure kekuti pada muri dzaakatsamwa, pada muri dzaana kufara nazvo, kakagadziriswa sei? Nekuti pacho wandinoziva kuti kana zvinge zvadaro panotogwai mhosva iyoyo yoendeswa kumadzisekuru kana kuti varidzi vemwana. Takanga tazotanangirawo musha wemwana wenyu, batai nepapo, nekuti mhaka ichiri chinzi vana ava vari kufamba vachiibata kwavanofamba ichapera sei? Handinoripwa kuti vakatora rimwe pihwa vakaisa mune imwe pihwa. Kuvaka imba iyoyo inofanira kuvakwa, asi chavakatadza chacho ichocho, vakadzi vanosungira zvigumbu chero vari muvhu, chero iye yandanga akasungira zvigumbu. Ndiro gwara chairo ratinoziva rechivanhu. Makaenda akaita yekutora mumwe mukadzi achibikira muimba yemumwe mukadzi pamusoro pemangu mafirwa. Chiregai nditi ini, regai ndiendese uko, handizvo? Tinotaura kuti aiwa ndo zvakanga zvaitika nenyaya yekumanikidzika kwenguva iyi. Ndanga ndichidawo kuti ndipoti ndichirima naye kana kuti ndichinge ndigarisana naye. Mashoko ari kwamuri baba. Hanzi imi semambota mukati muri munhu mukuru, shona kura kuti muinzisa zvakanyanya. Ndiro here danho ramakatora rinoshandiswa shona richiita kuti imi mukabatika nguva dzikakumbunikidzai munowanikwa muchipara mhaka kuti muchirasa nyaya semaitiro makaita? Ipapo zvakatoitika. Ndambonzwa musikana uyo achiti mudziyo umboongoitaura. Hanzi musikana wambotaura ukati pane midziyo yakaparara. Midziyo yamoitaura ikambofanira neipi muzukuru? Mapureti nemapoto nehembe dzamai dzakachekwa bhegi yacho richida kuendeswa namai nawo kumusha kwawo kuti vana wapfeka. Pamusoro tichegwa toisa here moto wegate panze isai koidzazve notenti. Saka nhai mumaini yakatimboti timbudaiwo zvinonzi matare anobuda nekugadzirisa, handizvo? Hanzi amaina seuri ndakwamuri nyaya iri apa ndinoona kuti hongu imimi mamakasambira vana wenyu nemba vane zvavanombokutadzirei sevana, imi munewo zvamunotadzawo saamai. Isai mukicheni pane stofu. Nyaya iri pano yandida kuti ndikurukure ndeyekuti ndoimba makabva kune vanhu vanhu ivavo variko. Unokwanisa here kushandisa ndiro dzisiri dzako? Unokwanisa here kubata nhumbi uchiti ndakuenda? Handisi yangu uchokwadi hwacho. Unokwanisa here kutora nhumbi dzemufi uchinoda kunopa vana vako kuti aiwa pfekai, kana kubata zvipfeko zvemufi
zvemumwe mukadzi kana kubata ndiro dzemumwe mukadzi kana kuvata pachivatiro chemumwe mukadzi kana kufuga magudza emumwe mukadzi. Pane kunzi mbatya dziri kutaurwa ndokunga ndatenda kauya pana paine musikana ushu hembe idzodzo dziri kunzi hembe ndakatora hembe hatina kutora hembe asi kuti vasikana ndo vakati mai hembe dzitakatadzipuwa hatichadzidi kamuda kusonera ini vana venyu itai sei sonai musati mirai nditaura zvariri dare vana tirirai munhu anopuwa mukana wokutaura regai baba mai vataure vapedza kutaura mozitaurawo ndiye akatondipa hembe idzodzo uyu ari kunzi asi kugona kutaura zvakanaka inini kwete umwe munhu kwete kuti ndigoti ndakaita ndega kuti ndigani kutora ndidini ndicheke zvakanaka ipa muda kwanza zita tichiti kupa ndiro handina kubvira ndakabata ndiro ndo vaitobikira ndichidyawo murume wenyu vamusingabikiri aitobikirwa nevana ndoda kutaura inini ndinongoda kutaura zvadaro makauya nemagudzi enyu ini ndakauya negumbezi rangu ko makasvikira kababa waine avo ndakasvikira inavo mungafuga akamese ndakafuga tinotenda pane zvimwe zvinhu zvandoda kurangarisai kuti muti vana vari kufamba vachinzi zvichazokuomera mukati mehupenyu nevana venyu zvakare vari panyaya iyo nedzinza rese remurumuru nerenyu riri panyaya iyi kana zvinzi ngozi yako mukaimukiri murume pano poshimi makabva kune vanhu mamboti hamudi kutenderwa muri muera atembo inini kwandatobvawo kumboko kune muera atembo uyari apo zvamadai mbuya toti poshi hakuna mukadzi akabva kwakarayirwa anoziva mitemo yechivanhu anonotora gudza remurume waaona aine mudzimai achisvika achifuga kutozonyanya kwazvo ndiko kuti munhu iyeye akatofa. Piri, hakuna mukadzi anoshandisa ndiro iwe da wakatirongedzai ndiro dzaamai muise nepapa ndishandisewo ndiro dzangu. Icho chiwanhu chatinoziva kana makuzotonga imi maisabhumini kana makuzotonga vanhu pamusha panapa pauya vanhu mukadzi atanga kushandisa zvinhu zvemufi kana zvinhu zvisiri zvake kana agara mukati memusha musina kubviswa zvinhu zvemufi zvichienda kuhama dzemurisi. Imi motanga kushandisa zvinhu izvozvo apa muri mutorwazve tizvamambotani endiri mutorwa pano motanga kushandisa zvinhu zvemufi iye asiri akasara akugoverai musara moita zvedu rwenyu nemurume wenyu nevana venyu kufanana na zvinhu zvemufi. Imi apo pamaida kugadzirira vana venyu nhumbi maida kugadzirira vana venyu nhumbi dzemufi muroorwa anga ari mumusha akafa mubva matora nhumbi dziya muchicheka muchiti musonere vana venyu nhumbi makambozviwanepi? Latini naisi mhosva yangu. Chiro isiri mhosva yenyu uyo mwana kauyo imuri munhu mukuru kai chivana hamuchizive here? Akatadzikwa ipapo Mwana kauyo wamuti hanzi yeye ndiye akandipa anga iye mwana wacho anga kupei nhumbi dzaamai vake kuti musonere vana venyu nhumbi imimi. Handisanda muzvinhu apa panyika vanhu chava uri kuzvinzwa here? Zvinorema sekuru. Mashuru akadai iwe mwana wakanga wazvinzwa kudii? Pamusoro changamiri kutanga tinodzora iyo nyaya yacho kuna mai vacho vagoedza kuti iyo vanozvashona zvakati nyanyei ende vakabva kumba kune vanhu kana imaka kuti makabva kwakarayirwa vanhu vamai ndizvo zvingaitwa here semaitiro makaita kana kuti uyezve mungapariswe mhaka nemwana kana kuti mungapariswe mhaka nerudo pada zvimwe njere dzenyu dzasina kufunga zvakanaka nhasi takuedza kuvhurai pfungwa muchiona zvabhedhinhora iso murona danho ramakatora rakanaka here wati makakanganisa. Inini ndini baba acho naishiwa handidi munhu anoita zvekundimonera naishiwa shona inoti ane benzi ndeanza anobenzi andasi nderanenge rani rinenge riri rake but benzi racho kana rinofanira kuuya pamba ndipindure msara mari ane benzi nderani benzi ndirani rekadzira mukorera sei saka mwana uyu kana ari wenyu kukanganisa kwake kwaaita kana kuti kugona kwake kwaita mufanira kugamuchira muchifukidzira kuti vana venyu asi mukati mwana wangu uyu ini hafa ari kutadza
ndichaziva kuti mweza kuda kuti muri makabereka mwana wenyu kana akati ane zvaakuonewa munofanira kufukidzira riri gwara rekuti adzoke mugwara kana kuti zvimire zvakanaka muzvipe unyanzvi muona kuti inoitika paupenyu chedu chiwa unofanira kuti sevana wako daiso kana ukabereka mwana wako zvakanaka unofanira kuti mwana wako ari kuarera zvakanaka unofanira kuzora mudunduri ndini unofanira kuziva kuti ndini ndakaita izvi chinhu changu ichi kana kuti kugwana kwangu kwete kuti mwana wako akakanganisa kuti uzvanza kuti ngasite mwana wako chakagona katadza zvinodiza kuti kugona kwako here kutadza kwako kana mwana wako akagona zvizive kuti wakagona kana akatadza kuti pane zvandakatadza ini ndine vese hapana wandinoti hasi mwana wangu vese vana vari apa ndine shuwiro chaiyo kurwadziwa zvauzondinyangadza ndiri kutaura kuti saka mwana uyo haana kutozobvisigwa makwati acho haana baba inga mutotaura kuti haana wani ndochokwadi icho saka manzwa ndati pakakonesa kuti mukwa chauya abvise makwati handina kukonesa ba uyu akaramba kauti imba iwako muchiti uyu ndiye gava keimba yamai ndati ndokundipoterera kwavanenge vachidini vachiita muri kunzwa kundipoterera ikoko ndakati inini ari kumurume hasi kumurume muri kuona imba iri apapo iyo imba iri apapo imba yekuti kana munhu achida kuroorwa anongoroorwa mumba mupi imomo mubedroom munoroorwa munhu achiega pane pasina imba yacho atidi vanhu vanotenderera nyaya isina nebasa rese kicheni iripo haifanira kuti iparare ino ndakati atireze ndichitekauswa imba ngaivako iyi kana paakatofona ndintomboziva kuti kwakatombofonewa handizvizivi dai vakatombondiudzawo kuti musikana afona imba pamaifa timapakavakwa nemusikana wane musha wese wakanaka kudaro pakavakwa nemunhu womukadzi handitozvizivi kuti vakambofonerwa vatauri vanenge vaipoti zvangu ndezvamundekutaurwa ivavo vekunzi pamachapo apo vana vari kubva uko kwavanobva vachiubva uko vachiuya vanapa ndo zviri kundirwadza zvinondirwadza izvozvo kuti vana ava varege kuuya panapa ndine chishuwiro chekuti vana ngavauye pamusoro baba mambonzwa sekuru dozvora vachiuya panapa vati nderei ati ndoda kugadzirisa saka kana vachitora kugadzirisa teererai dozvora vataura kuti ndiri kugadzirisa zvinhu imi mukanga muri kupikisa anoda nyaya ifambe sei ndofunga manzwa mwana wechiti iye akauya vese havaizviziva ndofunga mukachechedzeka kuti musangozoita shumba zviya shumba imwe chete inobva kudzinga richingobata dzotozara ipapo vana ava vaitoyemberera vachitoona vari madziro kuti uyu wedu paangovaka dai makatendera kuti avake pari nhasi dai musha wakora vakazara pano ndovakatoona mchezo kuti saba vedu havachifariri nokuti uyu ada kudai so varamba pamazvironda pamusoro pezvimwe pane mwedzi miviri avabva kufona hazvii zvekarekare ndezvo mwedzi miviri yabva kufona mai manje kuzvinzwisisa chero akada kutoti nhasi chai patese izvi anogona kutobata chipiro kuridzirai muri ipapa zvakangofanana asi nhaurwa umbi inoita kuti vana ava vange vachiinda kuvachidani mainzwa piri mwana uyu ati akuda kuroorwa makabva maedza kumupindura zvekuti auye newe nanhasi haana kuzoroorwa chikonzero icho chokuti vana ava vasikana ava kanga vataurana baba vakazorapa zvakazodani vanenge vakutotora sekunge zvinhu zviya futi ndo zvadai futi saka havasi kuda kuti tiroorwe saka vane godo nezo saka vanochengetiwa nani saka hatiendi tatisaone vana ava zvadaimbotaura nezuro mandiro ipfuma dzese idzi uyo mwana uyo anogona kuuya kuti baba iko zvino kandafunga kana kuti maimi ndikupwanyire imba yamunogarai ndikuisirei itsva mai avo kuti mwanangu chivaka tivakire hazvisi kureva kuti vana ava vachachengeta ive badzi chero paunoroorerwa unodya nemukadzi wako chero paunonzi chese chawaita uchaita nemudzimai nekuti ndiye ari kunhasi handizve ndizvoka chero mwana uyu akati nhasi baba ndida kuchinja imba iyi ndiifananidze nedzimba dzatinoona kumangerengere kunzai baba kana kuti iyo ngaisari iripo tivake imwe hombe uchaigara nemukadzi upi saka vapowo mukana yokuti vaite zvinhu zvamadanha nemusha wababa wavo madanha chaiwo madanha acho unotadza kuzomaona uzogara wakapfundira chigombo chekuti sei vana vasingauye kuzondiona mhaka nekuti
vaposhi vane zvavanenge vachinzwa. Piri, vanenge vachiona baba vacho vachikangazhana navo. Ini ndakatobva kwandakabva ndinzwa uzone nharo. Ndotozosvika ndazonzwa kuti ina handisvikirwi ndosvika ndega. Ndava ndatoona kuti eya baba vaya vane nharo zvisho. Asi kutouya kwandakaita ndaida kutoona nharo dzayo dzinosvika papi. Nini? Inini sekuru kutaura chokwadi nharo handina. Chandisingadi kupotererwa. Ivo vana ava kana paine umwe chete wandakati inini haufaniri kusvika panapa nekuda kwehasha kana kupopota. Haisiyo nyaya, inyaya yakatadzisa vana kusvika wainzwa vataura. Uyo ari kutiwo ndakaudzwa nzinde. Baba wangu wanovatane ari kuti ndeuta baba muti vatane aye usiku. Ari kuona chiso chenyu. Uyo ari kuti ari kuona zvakati. Uyo ari kuti kwaanofamba kune zvakati. Uyo anoti kwaari kune zvakati. Saka hatizozivi kuti mashoko ose ane achitaurwa aya inhema here kana kuti ichokwadi. Sandikuti kupenga because handina nguva yandinoswera ndichiti ndingatore mwana kuti ndingarari nemwana. Uyo ari kuti hameno kwaakazvinzwawo anopenga kwaakaenda kwacho iko. Handizvo hope dzaanorota. Asiko zvinhu zvazvo zvatabva nevana vacho izvi vanopenga here futi. Vakaenda mberi vakati ivo kumapostori hakufi kwakawanikwa chinhu chinoenderana nechivanhu. Handizvo semenzo kuti wanikwa une mushonga unonzi tsotso kana kuti zvinoshandisa nyora. Mapostori hatemeri kunyora. Ukazonika uinayo kana kuti une chinhu chinoshandisa mushonga tingati chakabva kumapostori here kana chabva kuchivanhu. Ende imazvipatsana mukati zvechivanhu hamuiti anobvira maita nezvazvo. Amai vakuvaka zvechivanhu. Saka nhasi amai vakonga vane nyora vakunzi kunyora vadzona kupi iyo vari kuti ndakadzipwa nambuya vangu. Asi pambobvunza vati iyo zvechivanhu vanobvira vapinda mazviri. Asi vakuti ambuya vavo vana vamai baba vavo ndo vakavatemera nyora. Izvi vagona kuzvipatsanura asi pese vanga vachiramba. Handizvo tipei shoko dzakachanga nyora vanadzo apa vanga vachiti havo nharo asi nyora vanadzo apa vanotogara vachidzikwenya. Ndakuti torai foto. Handizvo ndopanda ndinoda kuona foto nyora ipi because nyora ikatemwa kudai handiti vanotema vanoisa mushonga panosara pakadhinda mushonga. Makazoona kupi muchipinda postori? Izvo ndo zvandinoziva. Sekuru vangu inini, sekuru vabereka baba vangu vaive n'anga. Kumurai nhumbi iyi ndikutasendeka. Muzoita sezvamaamuchiriva. Handizvo simudzai mutsipa mudenga. Tarisaiwo kana kuuya apa. Handisimudze mutsima wereso bada kuona masekuru. Nai hama wechichi. Hama muri kunzi chichi. Nevana chichi rapa ichapa tizonyatsotarisa. Skapa tizonyatsotarisa. Skapa yaine hatarisa iyo. Skapa tizonyatsotarisa. Sinzai mutsima. Tione kuseri kwacho. Toda kuona kumusana. Hanzi fura try mutariso. Spedera imecho Hanzi tarisai uku. Tarisai uku. Apa indindira watasa kumusana mino tindoita zvekudai here. Hanzi kutamisai usu. Antimati tarisai Spedera fura kuna sekuru. Apa ndo mbari kuri vanadziwa. Enda po. Saka naye misekuri. Mune muchiti zvinofamba sei michi? Hanzi pfeka iyi nhumbi yenyu mugare zvimama kaita.
Pamusoro amai. Dauti baba daiso zvakare mutsiba. Amai. Dauti baba daiso zvakare mutsiba mwatarise apa. Muone zvapakaita. Aninyora mudzi dzamukazona. Tukunzana here Madzimai. Nyora dzemukadzi nyumu kudzona here. Pamanze paka. Tsikisira zvangu wakaita zviro. Mukuzona. Alright, Madzimai, dai baba daiso. Amutasa zvakaita apa baba. Ndichasimudza zvakare mutsiba. Parodza pakati monyora mupaona here mupanongedzeri. Mapaona. Baba, amai, panyorwa apa, panyorwa mupaona. Baba daiso. Mukomana uyu ndiko. Uya unongedzere panonyora. Daiso baba. Uya unongedzere pakuona nyora iyo. Uradzima. Nyora zvinhu zvati ta ta. Tuso. Amai parinongedzera mwana pakaona. Mapaona here amai. Inyora kwati hasinyora. Da kunzisa kuti true vato zvisizvo kare zvirizvo. Ndozikana nevaridzi vakatema. Aiwa, imi zvanzi modzi dzoshandei. Zvangobvunza kuti zvapasi munhu kuti ichi chote muri muchiri zobva zvichitere. Kana kuti ichi choto. Ichi ona amwana chitokera pa Amadhuwe. Ndeche ndimukatozodza mobikire ipapa kana mushandise icho chenyu. Asi mukanzi chichi munhu sangotaura kuti choto handizvo. Zvino tongobvunza kuti chicho inyore kuti chi zvazvinoshanda zvingazongwa nasekuru. Ndoza kushanda kwezvinhu kwazvo pasina kuti zoshandei. Maona chiri chi Amadhuwe. Handizvizivi. Sekuru, hanzi naMadhuwe hanzi ine yangu meso kana kwakutarisa kuna baba ndinyatsoona zvakanaka. Ndinoona kana zviri zvangu zvo. Saka dziri pamhanza makati mwazinzi ndedzei. Pamhanza handisi kutoziva kuti pane zvindoziva ipapa. Mama arwara nemuchipfuva. Idzo ziri pachena abva zvakanaka. Matima musati mambobata mushonga. Ndine mubvunzo. Chii? Miripi. Mibi. Inotovava. Inototi ndikabika muriwo ndodonhedza mumuriwo. Handi yekutema iya yemumagadheni handitemi. Iyi mhiripiri. Hamutemi. Totoisa iyi. Chimbomwa ikato. Ndipe. Tinzwa kuti mibi. Ndipe iko. Imiripi. Yakaiswa mafuta. Tutori nerimwe kamwe kagaba futi kakadai. Imiripi. Imiripi. Aitibe. Imiripi. Saka muri kutaura kuti mipi ndatisingazivi kuti mipi yakadai kai. Imiripi. Inoita kunge mafuta. Imiripi. Inogadzirwa nei? Chimbozwa. Ameno zvakadobva kuHarare. Inotovava neruoko rwacho. Aiwa. Ikaita mhiripiri yakabva kupi yakadai. Pamusoro vana vachiwa. Pamusoro. Mhiripiri imwe inzisere mwezere. Chimbozwa rakationa. Mhiripiri. Akuona kupenya kwayo. Pamusoro iyi siku. Mhiripiri. Musikana, pane musikana wangu ini. Ari kushanda kuHarare. Ari panobikwa hanzi kanonzi dhiringi rinonzi kambucha. Panoshandiswa izvi. Ndiko panoshandiswa mhiripiri yakadai. Kumaoko kwenyu zviri kusara akapenya. Ndozvaitori. Ndozvaitori yakafanana nechiro. Ameno imese munogara kwa. Iyi mhiripiri. Mhiripiri yerudzo mamboioneka mamboinzwa. Taurai zvinonzwikwa ndisati zvinonzwikwa kuti munhu saka kuiona sekuru. Asati amboiona. Ameno maomba rume. Ndio inobikisawo amai wenyu. Mhiripiri yerudzo mwezere. Chemsa asi kungokuziva chinhu zvinonoshandisa. Zvapasi mwenza kuti munhu unzi motokari chero kuiza kuti mota yerudzo yakadai ndiko kuti zvinoshandisa. Mhiripiri. Haimborina kana kuti mushonga kana kuti chini hamuna. Ndandichingovhunza. Hamuna kana mushonga.
ndani chingobvunza kuti chinyi mhiripiri chai hanzi asekuru hanzi musanye ukadzi kabeni munhu akabvunza ida kunzwisa shuno hazvingadzivani chakaipa mukatomuzivisa munenge magona saka imi musazoite kukese kuzonzi kwai mhiripiri chakaipa imi kairi mhiripiri chingotsinzigira kuti mhiripiri chete saka tiri kuti mhiripiri kune musikana aberekwa namai anoshanda anotoshanda panhingirikiri pambare ok zvekuti kusvika panhingirikiri pashopu pacho zvinototengeswa izvo zvazazobuda chokwadi ichi saka uchaita sei murume mukuru ngaabvume chokwadi chiri pachena saka zvinoreva kuti une zvakawanda zvaunohwanza uchiramba hanzi chihwana sekuru izvi zvamuri kuita kubva patatanga nyaya yese zvinoratidza kuti mune zvakawanda zvamunogona kuvanza nokuti tataura nyaya iyi kubva tichitanga mamakateerera sekuru ari kuti shoko rega rega ramataura mukana kuti vadzokorore vanotitakura ese zvaari mashoko amataura asi imi enyu mashoko muri kumakanyange mwari kukanyasira mukaga so muri mambotaura iri motaura iri mobvuma iri moramba iri mozobvuma rimwe ramamboramba apo muri murume mukuru hamufaniri kunge muchidaro waruzi rwanga komatadzane kukanganwa shoko rekuti ina handisvikirwi ndosvika ndeigamanzwa musada kunditenderera sekundimonera seshuwa pasi kutaura kudini pamberi pangu hanzi kamuri munhu anokanganwa chiwa mamashoko amataura anoratidza kushora kana kuzodza kana kutuka semwenzizo kuti mati imi hamusvikirwi uyezve imi hamutendererwi kushora sekuru here kana kuti kushora vana mashoko acho mamataura pamberi pasekuru ka ndo paminzi mashora nokuti mashoko acho mataura pamberi pasekuru vandandichiti handitendereri vana ava vandandichiti mama ndai uko kune vana uko endai kune vana uko endai uko kune vana Pakumirira kuti mundikwazise ngasema kuona changamira hanzi sudare padzera sekura uchitambisira vanhu nguva iyo hanzi indi amutambisira vanhu nguva uchiwa muswera wese wazuva kudarira vanhu usiku hanzi musoro kwezuva kune kurara usiku hwese sei mutambisira vanhu nguva ichanga ichiwa unoda kutambisira vanhu nguva pano inda uri kutambisira vanhu nguva dzichitekaira hanzi sei muri kutambisira vanhu nguva dzichitopera pindura ichiwa aiyo handisi kueka pakutambisa nguva uri kutambisa nguva iyo nyambo dzako dzauri kuita pano uri kuziita nyambo zvakati kunyazoita nyambo chaidzo inyambo kaidzi hanzi maitoresa mukuita inyambo dzamuita nasekuru idzi hasisi nyambo ava ndisekuru sandoka kuti mataro here vasi nyambo here dzamuri kutekaidza pane zvandinenge ndichipindura nguva dziranga dzichipera iwe hanzi mupedzaro nguva imuri mukuru muri muchana mukuru mufanira kutaura zvinhu zvakajeka kamwe chete kwete kusotenderera nyaya kutaura nyambo yendakasunga ndakadai ndikanga ndakasodai ndikanga ndakasodai unochengetwa sei nevana vakachibaya hanzi nyaya dzamutaura kuti makazoita ichi inyambo dzamuri muchitaura unochengetwa sei nevana iyo wakasvipa kudai
kunochengetwa sei wana woda kuti akuchengeta ndiani hanzi mwana ungada kuti tanga akuchengete vasichenura uchene hanzi mwana ungada kuti akuchengete ndeupi pavana vako vese avo iwe usina kuchena zvichene kana sekutanga vakasviba unochengetwa sei uri kuti asina kuchengetwa na hanzi iwewo kana uchizvicherechedza sei vasiri kuchengeta vana vako kana zvichenure iwe hanzi zvichenure kutanga iwewe dare rako rakasviba zvichenure musha wako akasviba zvichenure hanzi dare rako nemusha wako wakasviba zvichenese iwewe wozotaura kuti vana iko zvino usati wane mwere hanzi wazotaura kuti musha usati wacheneswa iwe wacha usati wacheneswa hanzi wazotaura kuti une vana pari zvino hauna vana nokuti hausati wacheneswa unowanepi vana vanokuchenura unowanepi vana vanokuchengeta iwe usina kuzvichenesa kurumidza iri zai muruika zvino hanzi musingandinyazoniningivu zvakanaka hanzi imi vana nasekuru ina munyatsokunzisa zvakanaka ane munhu ari kokoko hanzi inini munhu ari koko ndikwa ari kokoko mukaita semwe musinganzwisisi minye muchi misinganzwi mhuru vanhu vakanyararaka hanzi mukaita mhuru ndikakutangireiko moita zvisizvo kuchenura rume rakasvibai hanzi aikona usorotenderera murume akasviba mutiza kumutaurira chokwadi imi vana imimi taura chokwadi chese vazukuru tambokudzai zvemafoni enyu dzimai mafoni yese dzimai mafoni yese taudza kuti dzimai isai mafoni pasilent ari pachiita ruzha runobhuwa panapa ava uye havamirire izvozvo zvamuri kuita izvi chimbizaidinzvo chinyi chamunoona kuna baba hanzi taura izvi zvamunoona pababa musatenderere kasirai kutaura vakasviba nekuchereketa taurai mumwe zvamunoona taurai munoonei zvavana kuitirai baba tinoona zvagondwa waturuka izvozvo zviri kuitika zviri kungofambazikwa ndiani kwachikomana enda unotsvaga shamu yakakura taurai munorohwa pano ava sekuru amanje ka munorohwa mese panapa mukazotaura nyenyu mava kuchema papa kana uchitaurai taurai makachimbidzika mukati makanonoka ndopamega mutoona kuti masamba siyana kuita vakadzi usiku wati iwe mbomira iwe zombodayi musatanya kwenyu hanzi waivo motsiumwe noumwe ngataura hanzi mungatedzenga kauzotamba panapa ina nditambi nemi taurai kuti yotaura kwekuti imwe chautaura munziwomira yo akambobvisa iko usimukakuya uzoita hanzi chicha mangobvisa mudare mangu choshabisa yoti munganditeko muzonditira matakana muwati taurai maramba makanyara muri kudare muchikumba sembuka dzapinda pane vanhu audzai baba vanyu vagere apa hanzi muri kudare maikuma sembwa panapa asi muri panapa muchitaura nakushaburai nhasi neshamu idzodzo mudzidze kuita hunhu hanzi asida kushapurai neshamu idzi hanzi asida kushapurai neshamu idzi kamusida kutaura munonyaya baba vanyu vasipo hanzi apa muchavanyeisei vataurire yava vari apa munotaura zvakawanda pamusoro pavo nhasi vava amai venyu vari apa vataurire yava neshavire kuroya hanzi amai venyu nhasi varipo ava kuchanjika vanonamata vanodi kuzviona vane share rekuroya kuchiita vanonamata moziva imu ndi kucha nhasi muzvara nhasi vanodi kuzviona kuchiita vanonamata ndi kuzviona kuzvitaura kuti amai vanoroya vanodi kuzviona ndiende iko zvino kuna mufundisi wako unonamata ndisvike nditi budisa mhepo igere apa hanzi izvi kana muchiti vaine nharo amai vako kana uine nharo ndiibudisa ndini izvezvi hanzi kuna mufundisi wako unonamata hanzi kwete kuita zvemangwana ndiibudise iko zvino hanzi nasekuru izvi indiri pana mhepo iri paambuya inoroya rega indiibudise ina handiti kwezvese zvamunokuita ina handiti kana mukazoti iyi kana mukazoti makazodini kana ina handiti kwezvese izvozvo hanzi zvamuita zvamuita kuna shumba kwandira ndinoibudisa mhepo iyoyo izvezvi vanhu varipo vakatarisa ndinoibudisa izvezvi chero pamberi pamufundisi wavo vanonamata atori vanonamata sei kwete kuti ina handiti auzi wakawata neni pamusoro waunoitira kuti hanzi amai bodo masekero amoita motosekera murume anorara nemi machira ina ndirari nemi ndingatokufumura izvezvizvi kana kuri kuroya anofunga ndinitureva mundisingazivi vhakarega tibudise shavi rachoro hanzi bvaka uchiziva kuti noreva usingazivi chirega chibudise shavi rachoro usingazivi rorionekwe nevanhu vaone wega pachena kuti une shavi rawakabereka kumusana kwako hanzi vanhu vazvione kuti une shavi rakabereka kumusana kwako inini asani hanzi asiwaishara nemufanira nani asani
Ndatikutanga kuzvinzi. Vandi utaura newe. Hanzi kwa ingantara Kwa nemwana. unozvirambira kana wakarara unoziva kuti waitei. Hanzi kwa same chizvambira. Kwa kana wakarara unoziva kuti waitei. Pesa memara muzani maite chine chere mimi. Sani vakuru vanotaura kuti kurara hufa. Saka kana takutaura kuti iwe une shavi riri kumusana kwako, iwe unorambira nazvo. Hanzi ingwana vakuru vanotaura kuti kana aine shavi remhepo yakaipa iri kumusana kwako, angakwanise here kuiziva kuti ndinayo iri kumusana kwako. Hanzi chiwa davirai mimi kuti mudzimai wenyu kana ane shavi riri kwaari rinomutsa usiku wakarara angakwanisa kuzvidavira here nhasi panapa. Ndiri kuvhunza kaiwe soro china. Hanzi vari kuvhunza iwe munhu mukuru kuti mudzimai wako kana pane shavi rinomutsa akarara angazvidavire kuti anozviziva kuti azvizivi kai shavi rinomutsa kana akarara. Saka anodaira kuti inini chii? Kwai saka anongodavira imi kuti ini chii unga achiramba unga asingazvizivi. Zvino ukadaira iwe uine shavi rausingazivi kana kuti raunoziva wobva wati inini here uri kuedza kuti chii? Hanzi zvino madaviriro ako ukadavira kunge une zvaunoziva iwe une zvausingazivi uedza kuti chii tipatsanurire tinzwa. Reva kachidaira. Hanzi minduro ndoendetasira kubva kwauri pindura wakasira. Ini vanhu vanoda kutaura ndinoda ini kutaura ini zuva nezuva. Hanzi asi kundano vanotaura zvisingaiti handivana zvisingataure taurai nokasika. Nemashavi enyu iwayo ndinomaburisa pano. Hanzi shavi renyaya ndogwa kuburisa ipo pano izvozvi. Nemhepo dzacho idzodzo dzamunoti isu tinonziwa nanhengi ini ndonziwo nhengi. Hanzi kunyanya mhepo dzidza muchitunidza muchitiva nanhengi. Ipapo kundiringisa. Hanzi matasiro wamboti waone iyi. Hanzi matasiro kundita yawo sowandiona zvako chandiziva zvako chandiona. Ndinondiringisira muzasi zvasi kudai. Hanzi tasisa uchindipima uchindedzedza uchione. Hakuna chaunoziva iwe uri chana. Hanzi aunoziva uchiri chana. Ndoziva kuti unenge uine kamufungo kako zvino kamufungo kacho pakanoperera ndipo unogutsikana. Hanzi ndo uyezve pamusoro pezvo une mhosva dzako dzawakaita mukati memusha uno uchiti unoita zvitsvene. Hanzi nasi unisina kutenderera une mhosva dzako dzawakaita mukati memusha uno uchiti unoita zvakanaka iwe uchikanganisa musha mevanhu. Ndiwo munodisa bhuku hera. Hanzi ndiwo mutisa bhuku hera varapa. Ndiyo. Vari kuzitonga sei nyaya iyi mudzimai wavo wakatora vachipira achiita matambukana nakadai mukati memusha. Hanzi nyaya dzacho sei ivo kana vatora mudzimai wechipira achipara mhaka dzadai so nyaya dzacho dzitonga sei dzavamwe vanhu iye mudzimai wachopara mhaka varipo ivo sabhuku vacho. Hatizivi tiri kuvarume vedu. Manzi asi kutaurai zvinozvika imi nokasika. Munenge muine mufaro kuvarumeko. Hanzi kamuchinomufamiri. Hatina mufaro. Saka munogarika sei? Hakuna ngogarawo. Muriko? Munoshanda? Hakuna mabasa acho chero ukashanda mari yacho hapana zvaunoona. Simuka apa unokumbira vana vako varerusire upenyu. Simuka apa munde vana venyu mwakumbira regero mwarerusire upenyu. Uri waomera simataura kuita kuti havasi kushanda dzimba hadzisi kumira varongogara sevanhu. Hanzi zviite zvinase kuti ndichiona. Enda unodeketera kuvana vakwa. Ini ndinoda kuti ndiite chinhu ndichinyaso. Enda unodeketera kuvana vako upenyu hwavo husununguke. Hazvinzwisisike here zvandiri kutaura? Ndiri kunzwa zvamuri kutaura. Zvino so nyaya ndine ndichida ndichida kuti ivo vana ava ndirege kuenda kunoti ndivasunungura ivo vachine chiguguneni. Ndiri kunzwa kutaura kusunungura chigugu iye mukataura muri kuya kusunungura iye uzokupai bhinduro remasunungurani. Iwe ndatienda unoita zvimadzisababa ndimitangai kutaura vanhu yozopa bhinduro dzavachimuchisunungurani. Mungati imimi muti munhu agamuchira regero mabusara wakukumbira anogamuchira chii? Imi tangai makumbira regero munozogamuchira kuti hongu ndaruwa kuti handina kuzvinzwa. Kukumbira ruregero kwavari runenge rwuri rwei rwandiri kukumbira kwavari. Zvanzi kumbirai muchisunungura vana. Inzwai varomeka ininika handidi kuti ndiite chinhu ndisina kuziva chinangwa chacho. Nekuda kwekuti vana venyu vasunungure. Kusunungura kana ndichisunungura vanaka ndofanira kuziva kusunungura chikonzero chandinenge ndichivasunungura chandinenge ndakavatadza. Chekutanga kuti imimi vana venyu havasi kuroorwa. Chekutanga havasi mumba. Ndati wakasviba mani. Handisi ndataura kuti wakasviba here. Ndimuri kutaura ndiwe unofanira kuchenurwa.
Mushako unofana kuchenurwa. Chienda unotaura nevana vako ava vari apa. Musha unofana kuchenurwa ndewangu inini. Saka Ndimurunzwa. Saka Vana ava ndevangu inini. Saka Right. Saka chandinoda kuziva inini pavari apa chandinenge ndakavatadzira ka. Ndo chandoda kuti havana kutaura here kare. Kutaura kuti inini. Simukatiende kumba kwako. Yende. Wakutenderedza inini. Yende. Zina ndiri kufambira kuitisiwa chinhu chandisingazivi. Pindai, tungamira. Wakomanya vari kuti ngauye kuno. Dzio. Famba ngomani. Iyo famba shamwari. Ulisaye chinhu chiri baba ichi. Muise kuno. Chinhu chiri pasi pembedha icho. Ulisaye zvinhu zvese panze. Burisai panze. Toreva mamuchi burisa panze. Fambai. Tanga nechi bude panze. Burisai zvinhu zvese panze apa ndakakumirai panze ipa. Zvese ngazvibudemo. Chamar. Ayo,
Buritse. Kita boleh tidak pada. Sio phone in silent. Itu. Oh. Iya. Overal. Como overal. Okay. Ita so je. Burza ma drawer kuna. Burza. Charsa mkati. All right, and Mtaka mshangwiro. Mshangwiro. Mshangu chani. Ratamkat mshangu.
The name. Mira. Changozo. Isapati. La industria. Venga, deixa. Vai filho do. Foi do céu. Sangamboenda. Sandongambo. Hapo ndishuma. Sebelum udah jawaban sih. Terus akan pakai semua macam. Ada berita madega apa? Tunggu hizo swali, kasiri. Muchatopinda mutsairo kutsvairwa cheko cheko. What's good? Bagus. Sini.
SlyMedia TV, building bridges.